ndina kuti mudhodzi vazukuru ava anditeka musavaiti kuti vakuwari vadhodzi zvishoma nezvishoma vachipinda mudare haibona vazukuru imi muchatenga mumashiri kuwari vachipinda mudare handiti masitsirana iwe iwe mudzi womukadzi mbomira kubatsira iwe iwe mudzimai wobatsira vana vapinde mukati umu ndakaritaura karudarira mukati memusha kana zviri kuitika mukati memusha wenyu zvakanaka vaise ipapo muzukuru vaise ipapo mina kugere pasi vazokugera endai kuri kuno kugere kuri kuko zvakanaka ndakataura nawikare sekuri shumba ini randinotaura riwire pasi randinenge ndataura ndo rinoitika zvakanaka vazukuru vangu ndakati kuti muchindei mawauya pana iwe hauna kuzviona ruzivo ranhasi zvakanaka here zvakanaka ndo mazuva ndakautaura payo chiamukati mukati memusha wako ndaona mune munenari kuitika kumuzukuru wako nemukadzi wako urubazwa zvakanaka ndakamba bakati rako riri kupiwe kurisa bakati rako towe uya uritike mugatomo zvakanaka tora bakati rako dzokera naro rigeze zvakare mugatomo rigeze imomo worigeza mugate rimwe iro zvakanaka tora bakati rako muzukuru towe ndina kusunungura vana avo mozotaurira navo yenyu murubazwa ndiri kuziva kuti vakabatikana vakagumbuka urubazwa asi ndira kuti ndisunungure vanhu vapi handifani kutora nguva kuti tanasunungura vana avo iwe mukuru uri kuti kudire navo yaitika iyi ndiwo mukuru muchabenyuka iwe ndanyara nechitiko ichi muzukuru nemudzimai vedu nekuchengetwa kwaitwa nemuning'ina wangu ndanyara singaiti zvakanaka kwewe uri kuti udiwe mwana akadziwe nazikuona kuti mwana wako aita chiitiko ichi kuti kudire navo iyi ndatokumbirawo kwamuri sekuri shumba kuzokunyara zvikuru nezvaitwa nemwana uyu nemachengeterwo aitwa nasekuru akava zvakanaka vazukuru vangu ndiri kuti matambiro aya haana kunaka murubanzwa matambiro aya haana kunaka ini sekuru shumba ndiri kuuraya murubanzwa vanhu musatambire mhiko dzakadai somurubanzwa mhiko yandikaya neyebakati kwaine kuparadzai vazukuru vangu musatambire vakadzi vanhu murubanzwa zvaita mwana wako hazvina kunaka zvirubanzwa anofambeni ari machena mwana urubanzwa ichera kuti mugare pasi muwirirane vazukuru vangu mungupatadzika muzukuru wamunhu kuona akabatikana paari anzira kuti mutaurirane nyaya iyi ipere ifambe nenzira yakanaka murubanzwa zvakanaka tora iwe kusha musuku wangu kusha mvura apa toni vakuchena mvura tora mvura mugate remvura vakushe mvura iyo simuka imese vazukuru simuka itoni iwe muzukuru iwe muridzi womukati siya mvura pakati kwarako pechikona vavo uchibira uchienda ndiwane kuvasunungura vana ava ndokudei munobudere machimachi kurubanzwa zvakanaka siya ukatsika pakati kwarako ipapo siya usunungura usavhare siya ipapo chienda ipanze budei vazukuru kusha imwe mvura iwe kusha mumwe mutombo toni zvakanaka ndichakudai mudare machimachi ndavasunungura vazukuru handida kuti muyanane handida kuti muurayane handida kuti muparadzane zvakanaka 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 ngavapinde vazukuru vangu ngavapinde zvakanaka zvakanaka pindai mugarapo garai mese kuponera kuvavasiye varibva vari papa zvakanaka vazukuru vangu ndinde kudaidzai muno mudare rubanzwa dana shumba harisire kukupesanisai harisire kurambanisai ndoda kuti muwirirane rubanzwa zvinhu zvaitika paukama wani ndikuzvona ndiomba rumwe wakatsamwa wagumuka ndikuzvione rubanzwa iwe mukuru uri kuti kudini nauye vana ava toita sei uri kuti kudi iwe watadzirwa iwe handi kuti usekuru vandiomesera uri kuti kudi iwe nehanzadzi yako muri kuwirirana here baba
Zvakanaka vazukuru vangu kwaiwe mukadziwe une mwana aita mhosva yemushama nasekuru kuti kudii? Ndakumbirawo hanzvadzi yangu kuti idzore mwoyo nyangwe ndikunyara hangu asi ngaaregererewo mukadzi wake nekuti vane vana vese. Zvakanaka kwaiwe muzukuru iwe tarisa kuna iwe uri kuti kudii nenhau yako yawaita iyi unotesarisa nasekuru vako ava? Ndakutonyara kuzi zvaitika zvisirwe ndibata zvakanaka ndakushande ndepi asina mbuya vanhu vakatangidza zvinhu zvese saka ndakutonyara nditasira nawo sekuru. Iwe muzukuru-kadzi tovaita hondo imwe kati pemushamba varidzi wona hama dzako hadzisi kuziva nhau iyi uri kuti kudii nenhau iyo? Kuti waita nhau yako yawaita uyotiite saiko tozisa hama dzako here? Mubanzwa here ungorumama? Zvakanaka handina kuti nyaya yenyu muwirirane kwaiwa muzukuru iwe uri kuti kudii muzukuru iwewe? Hanzvadzi yemunhu zvaita hanzvadzi yako zvakanaka here mama tichichengetwa kudai? Zvakanaka vazukuru vangu ndichakubatsirai nhau iyi ndira kuti mubvise hasha mukati memwoyo wenyu asi ndakangoti zvinhu zvibude pachena kuti muzvizive iona handire kuti muurayana handire makakatano nekuti hamusiri mabudisa nhau iyi ini sekuti mandabudisa nhau ipi saka vazukuru vangu munoteerera kubva kwandira iona ndekudei pasina nhama iziva nhau ipi zvakanaka muchaenda henyu panze matadza pakuti hamuna kuenda nebasika dzevanavo maifanira nge makaitira pakedzona sei handizvide mudare mangu zvamaita izvi murubanzwa handizvide mudare masekuru zvimo murubanzwa vaudze mukuru mazwa kuti kutaurai Sekuru vati havasi kufanira nezvamaita nyangwe patazwa mamusingafanire kuzosvikira pakufamba musina nguo dzevanhu ava. Unokudai mune mapindu enu akashamba murubanzwa. Unongozva pachiitiko chakadai uchafunga zvakawanda zvinonetsa sekuregererwa. Zvakanaka vazukuru vangu. Handikati mupesane ndichakuyananisa yaibona. Imi vazukuru vangu vaviri makatadza murubanzwa. Hanzi imi vaviri makakanganisa imi maita chiitiko ichi. Haikona kuchipambidza munofira mahara muzukuru rubanzwa. Hanzi musaridzokorore futi nokuti munopinda pasi. Zvinondichaisa ndiko. Iwe mukadzi wachangorora naye chete mucharamba muchinambirana. Iwe muzukuru chaugadzira iwe wangoramba uchirara nemukadzi uyu nengwe chadzokera mukadzi rubanzwa. Ino yawiswa nasekuru hanzi mukarara nemumwe mukaita musikanzwa iyi futi hazvicharonoka waakufa. Neusipire pasi nhau yako iyi. Ndinokuuraya mune mukati medarira murubanzwa. Zvakanaka vazukuru vangu. Ngavabude havo panze vazukuru. Masvibisa dare budai panze. Budai panze vazukuru budai choti. Ndikatire matara angu. Musapopotera bazapa haibona. Kwanzi musave nemhirishonga kana mabuda Musapopotedzana. Musapopotedzana.